Pane mwana wekutanga watakaita navadzimai vangu. Saka panozouya vanhu, pakauya munhu aiti mwana uyu mwana wangu. Akauya achiclaima mwana wako. Ehe. Ava vakauya pamba nditya vanhu ana mai vedu isusu vachiripo nana sekuru hanzvadzi dzaamai ndobva vati muno mukati memusha mune mwana wani wedu. Ndobva tavhunza kuti ko mwana wenyu makaziva sei kuti muno mukati memusha mune mwana wedu? Vanhu vabva vati toziva nerupawo. Aiwa, zvakamboitika, uyu munhu ndakambodanana naye vasati varoorwa ndisati neava. Ndaroorwa naava. Saka pamakaroorwa neava mamuchangobva kurara naye? Eh. Ava ndobva vanoti tiviri mabva vanochera mbambaira, mabva kuchera mbeva, pabva kubiwa mbambaira. Ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera, ndoda nyaya dzechokwadi. Pamusoro iyi. Totaurai muchidimbo, hatisi kuda kuitaura because haina vanhu vakakwana. Toda kuti munhu tobvumirwa kumupa mikana mitatu yekumudedza. Kana azoregera kuuya, ndopatinokwanisa kumutonga asipo. Saka munhu anopiwa mikana mingani? So nhasi tiri kuti one achadedzwa futi, ende toda kumudedza kuno. Pamusoro imama. No, nyaya yangu iripo ndeyekuti ndingangoiti muchidimbu. Vadzimai vangu ndava vari apa. Pane mwana wekutanga watakaita navadzimai vangu. Inogona kunge yaida kuzonakidza nyaya. So mwana uyu azvarwa 2012. Pakamboita kakusada kusanzwisana pamadays pakukonewa kwaitwa mwana. So ndobva tangogara, iniwo pfungwa idzodzo dzakozobuda mandiri, ndobva tangotanga kuita sei, kugara. Kugara ungozvikanga, mongoita sezviri normal. Ndobva tagara isusu. Ndofungidzira kuti muna May ndopandakachinja vana ndichiti vanodzidza vachigara kwasekuru vava. Vari ikoko, vadzimai vangu vakawana ambuya vairwara, mamuri muna June, ndobva ambuya vashaika, ndobva taviga ambuya, ndobva Ande kunyaya, uri munhu wechirume wani. Ndobva taenda panyaradzo. Taenda panyaradzo, ini ndofunga vakatanga kutungamira ndevadzimai vangu. Ande panyaya. Zvauri kutaura ndezvakakonzera, zvakakonzera chii? Alright. Saka panozouya vanhu, pakauya munhu aiti mwana uyu mwana wangu. Akauya achiclaima mwana wako. Ehe, ndobva paita kuripisana kwakaitwa nana ambuya vangu. Vachiripisa munhu iyeye. Vachiripisa munhu iyeye. Inde handisipo nekuti ava ndandotovasiya variko, vadzimai vangu vakasara variko. Pazoitika nyaya, inde andatodzoka. Kwava ndiani mai variko? Ava ndimaiguru, ava vanoteedzana vakadai. Ndobva patorohwa zvibinge nei nei. Ndobva varipisana. Ini ndichizomubvunza, because nyaya iyi ndakatozoifonegwa natsano, hanzvadzi inoteerana navadzimai vangu, ndo vakatozondifonera. Ini ndobva ndatobvunza kuti, "Ako nyaya iyi yandiri kunzwa iyi ndeipi?" Wanzi ano nyaya iyi mimi yanga ichazotaurwa nichi nevanhu vakuru pana changomhai, asi nyaya yanga ichazotaurwa nevanhu vakuru. Mai Rumbi vari kutoya kuno, kureva maiguru vavo. Alright, rakatidambure panapa. Mai, chii chakaitika? Ezvo vari kurondedzera ndizvo zvakaitika. Saka ndiye muridzi wemwana munhu wacho iyi? Ai, akangouya azotora mwana tisiko. Mwana wani? Mwana wacho ndewani? Ahazi wake. Ndewani? Vadzima mai vai kuti Amai. No. Amai. Munhu akatora mwana asiri wake, hamuende here kupolisi kunomangara? Unoendako unomang'ara asi Kwete kuenda hako. Imi makaenda here kuna aripota? Mabirwa mwana. Aiwa. Saka ndimuridzi wemwana? Ko zvekumubhadharisa? Ah, zvekumubhadharisa ndana mai vakabhadhara, vakachajawo. Vachichajirei munhu asiri muridzi wemwana? Imakaregere kuvarambidza kuti ana mama musachibhadharise munhu Asiye muridzi. wemwana. Chipindurai mubvunzo wabvunzwa namambo. Hanzi saka muridzi wemwana ndoupi? Handinatsoziva. Handi ndimi makatakura nhumbu here? Ah, saka pakaipa. Naamai. Saka Handi makatakura zvazvakutoda nhumbu? manje, zvazvakutoda Yanyaya yeDNA manje. Asi vanotambisira dare nguva. Asi vanhu vacharipiswa vabereki venyu tiri kuvada padare pano. Venyu imi vanokuzvarai. Tovada. Vanondizvara varipo mai Vari ku vakashaika. ndimi mudhara. Eh mune unjire husina kana akamboona. Handisi kutongai zvangu. Asi ndoda kukutongai. Aiwa andikutonga ichi. Munhu wacho asipo. Pamusoro imambo. Ah plus nyaya ingatingotoitaura iyi. Pamusoro Because munhu asipo wacho hatori nawo mhosva. Pamusoro Eh, imambo. Aiwa. Ava vanhu ava vakauya pamba nditya Eh. vanhu ana mai vedu isusu vachiripo nana sekuru hanzvadzi dzaamai ndobva vati muno mukati memusha mune mwana wani wedu ndobva tavhunza kuti ko mwana wenyu makaziva sei kuti muno mukati memusha mune mwana wedu vanhu ambva vatitoziva nerupawo handidya vatitoziva nerupawo avava ndopa vakati tinoda kubhadhara tinoda kubhadhara mombe yedhemenji ana amai vasati vaenda Hanzi rupawo rwacho chaiva chiri chii? Handizivi, takamubvunza kuti rupawo rwacho nachii. Chaive chii vanochiziva. Chii chinoonekwa pavanhu ivavo kuti mwana wavo? Ai inangwanda chandakaona. Aiwa ava. Maiguru. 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 Mirai. Chii? Chii chinoonekwa? Ati? Chii chinoonekwa kuti ah, ndipo pa ndipo ndo mwana wacho? Aiwa zvakamboitika uyu munhu uyu ndakambodanana naye. Vasati varoorwa Ndisati neava. ndaroorwa naava. Saka pamakaroorwa neava mamuchangobva kurara naye. Eh. Ava ndipo vanoti tiviri. Mabva. Vanochera mbambaira mabva kuchera mbeva pabva kubiwa mbambaira. Ah, tine urombo. Saka makazoita here mumwe mwana futi kuseri? Eh, ndinawo tu. Ndevani? Ndivava. Because anogona kunge aiuya achipamha futi. Anogona kunge aiuya achipamha munhu iyi. Zvinoitika izvi. Asi inini hangu ndoda kutonga vana baba. Munani mudhara? Ari kupi mugwasha? Mugwasha uya uteerere. Zvinoitwa padare uya apo. Ah, uyu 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 iye anofanira kuziva kuti zvinogona kuitika futi chero kwaari. Baba ava. Kune mukadzi uyu. Eh, kuti baba ava vakaripisa munhu ari kuti muridzi wemwana asi vaine munhu futi wavari kuti mukuwasha ari kunzi muridzi wemwana ndobva vazviita pasaidi zvavaifanira kuita nyaya iyaya yauya yaifanira kuzikamwa even neuyu vanhu moiziva mese kuti ah kune munhu ari kuti zvaka zvaka tadii tambo stage yekutanga kuzivisa uyu Agere nemwana wenyu. Nekunzwa kubva kumwana wenyu kuti chii chakanyatsoitika because mwana wenyu akati mwana ndouyu ndobva akura ane nenguva yakadii mwana Ane ezvinezvi ane 13 years. Eh, saka uyo uyo tichada kumuchaja mari yamaidla imi muchichaja uyo mari yemuchiredzwa isi yenyu uyu ndiye anofanira kubhadhagwa uyu imi makabhadhagwa dhemenji nei nei Wakabhadharwa dhemenji chete. Eh, maibvuma kuti mukwasha uyu Zvakaitika pamusoroi. Aiwa. Aiwa, mire amai. Mire amai. Hatidi kutungamirirwa kuzvinhu zvenhema. Zvakanaka here zvakaitika zvekuti uyo anochengetesa mwana mwana asiri wake mozotora nerweseri uyo asingazivi makutoendesa mwana wacho zvinoita here? Wazviita. Saka baba imi ayo ndoda kutongai. Mirai baba, mirai musamhanye. Ndoda kukuripisai mombe nehwai. Musaite tsika yakadaro. Mombe nechi? Hwai. Musaite tsika yakadaro. Haisi tsika yakanaka. Titori nevanhu e, mukaenda munhoroondo yeumambo. Kune kune kuna mambo vakatobviswa paumambo nevarungu vachinzi maroodza mwana kaviri. Kutobviswa umambo hwacho ukaitwa uheadman. Yes. Chazokuudzai kuti ndiana tingataura mazita evanhu. Nekuda kwehundyire hwakafanana newe. Hwekuti muri kuroodza mwana kaviri muchivande uku mukudla mari uku mukudla mari. Vakaita zvisingaitwa. Pamusoroi. Mirai amai. Mirai amai. Imi muri mwana sevanhu. Mirai. Ndimi chiko nyakutakura nhumbu imi. Zvakanaka here zvakaitwa? Nevabereki venyu neushu zvekuti munovanzira dai, because uyu ari kuti mwana wake sezvaakaudzwa kune vanhu, ende muri kunzwa vari kuti handichazivi kuti ndewani. Ko akadero ari wouyu, imari tombomutora mamupa munhu pakusaziva kwavo papa, anogona kudero ari wouyu zveshuwa. Nhai baba, murume uyu hamuna kumubhadharisa dhemenjero, asi mukuziva kuti mukwasha wenyu hamusi kumubhadharisa dhemenje? Aripo here palist, palist ramakanyora reroora? Iwe chamwari, hauna mbonobhadharawo something here? Pamusoro iyi ndakaenda, mambo, ndikatonyorerwa list, ndinaro. Dhemenje riripo here? Eh. Baba, muri kuramba ka? Ah, list ndinaro. Baba, moda kudya, moda kudya vanhu vaviri panguva imwe? Munoerei? Munogarepi? Ah, mudhara wangu, bhadharai zvandakuudza izvo. Uya uya, toda kuti abhadharei macosts. Iwe ndounonyora macosts iwe, ekurera kwawakaita mwana kusvika paave zvino, anofanira kubhadhara macosts. But pari kuda kutotwa tsvagurudzo futi yekuti mwana ndewani chaicho. Mazvinzwa? Ndopamakupindirai manje, ndewe uyo zveshuwa here kana kuti sezvo mai avati handichazii, ndakabva mukurara neuyu ndikatorara neuyu. Vanhu vakadzungara kudero variko. Iwe ukachera chibugwa chache. Tine imwe nyaya yakaitika kuChegutu, muri kuiziva, yemunhu aka yemunhu aka aka akambogara nomwe munhu, ndokuzonopa futi mwana mumwe munhu. Dai vabereki vaikwanisa kuchaja uyu uyu asina kutaura. Vakagara pasi semusha, uyu ndiaivanzirwa, Uyu murume uyu achaoni mwana wake, mwana akaenda. Pamusoro idare, pamusoro idare. Inini chandiri kutokumbira, ndiri kukumbira kubatsirwa. Ndosaka nyaya yangu ndakaiunza kudare. Ah, toda kubatsira. Kuti nyaya iyi chaiyo kwandiri iri kundirwadza zvakanyanya. Ah, chokwadi. Isi zvinhu zvakaitwa ka, kana inini ndakatombobhulema kuna natezvara vangu, ende ndofunga ndo nyaya ndakadzokora nekuti ndakaitaura nyaya iyi, ndobva ndatomboenda iko ndisati ndauya kudare, ndichida kuverifya kuti ndinzwise kuti, ah, nyaya dzacho dziri kumbofamba sei. Ndikatokwira navadzimai vangu ndikaenda. Chiwa chamwari yangu, nhasi hapasipo patiri kupedza nyaya. Tiri kudeedza uyo Steve. Ndirika iwe unoomerwa here nekuenda kuChegutu? Haina ndachondiomera kusvika nyaya So yapera. Vanhu vekuChegutu vanojamba one Friday iyi ikuya, saka iyi yacho iyi tsvagai date racho, mobva masamona uyo ouya kupi, ouya kuChegutu. Asi baba, mombe nehwai ndiri kuzvida, tiudze kuti zvinouya rini. Handina. Alright, ndiri kukupai mwedzi kuti munadzo kana kuti hamuna, tozviona ipapo.